Pamburi changamiro Mudare. Nini ndakauyawo nenyaya yangu kuno Mudare. Mushure mekunge kugarisana nababa pamusha kuri kunetse hatisi kuwirirana. Pane zvatisikawirirani zvacho tinosvike panguva yekuti dai taonesana takagara pasi titagadziriswa unoonekwa kuti gadziriswa tiwirirane. Baba anoti ini handigari pasi nemimi nekuti hamusi ana angu ba. Ndimi muri kundiroya panapa naakadzi enyu. Zviro zvandinobatirwe panapa ndimi muri kundisvetera pamba panapa nababa munini kuno umwe munin'ina watinotoowadzanei naye. Vanoti ndiye uri kukonzeresa, ndiye uri kutifurira isusu. Saka ndakazama kunitaurira nawo kuti dai tagadziriswawo ndikambotora semukadzi akauya mumusha, semukadzi akarambirwa zvikashaya basa. Wasabhuku tikaenda zvikashaya basa. Kusvika dazvosvika zvepazuva rokutaura kuti panouyawo vanhu vachaungana paine purogiramu ipapo makadaita kwazotigadzirisane baba zviro zvitino. Kuti ndizvo zvimwe zviri kutinetsa. Zvinoda kutiwo kana metinofamba kwazvinodawo imimi ngemunge muripo. Muchizvidairira nekuti imimi ndimi makakura kare. Isakura manje. Saka pamwe panoda kuti imimi mudaire, baba haabvumi banoda kuti inini ndakapota kuti hamusi ana angu ba. Saka zvadaro takasvike panguva yekunetsana. Ndakasvike pakuzoti inini ndakuende kuZimbabwe inini pamwe mungabvuma timbodini tigadziriswe. Nyaya iri kunge kuti tigadziriswe. Tizoti chiri kunetsa chinyi. Kana chine kutaurisa iwe izvozvo kana kuti chinoita kuti imi kana ndini ndiri kukanganisa inini. Saka ndikuti ngatigare pasi totaurirana. Baba akati inini hazvigoni kuti zvife zvakadaro. So ndakasvika baba kutorera baba pusha kuti ndikati ndakuenda kuZimbabwe tonoti mukadaidzwa neZimbabwe munoramba futi here. Baba akasvika pamwe poison kuti wakuende kuZimbabwe ndakumwe poison tondi uchaenda nani kuZimbabwe kwacho. Ndobva tagara zvakadaro kusvika pawanga uri kuchipatara wachizobuda wachizouya wati tumazuva tuna mashoma. Ndakazoona munin'ina atatu nehanzvadzi akuuya. Auya pamba pangu akandibvunza kuti wewe nyaya yako yawakaita ukaende kwamambo iri papi nyaya yacho, mambo haasi kutonga ngei nyaya yacho. Ndikati aiwa zvamuchanditaurira izvozvo bamirai nyaya muchaizwa kana yowe hamunditumi izvozvo kana wewe undibvunza izvozvo kuti kwamambo kwandakaenda handi makandiendesa. Saka takasvike pakutonetsana paya nekunge inini pfungwa dzangu dzakabva dzamhanya ngekuti kune munin'ina agara achindisendera mameseji ichi nditi ndoda kurowa. Saka kuti aivazoiti ari 4 ichi pamba pangu inini ndakabva ndatofunga kuti saka nyaya inogara itaurwa nemukomana wega ndo yaakudini nyaya yakurira ngoti zvaari kundibvunza zvekwa mambo andovakakwanisa kundibvunza zvekwa mambo aifanira kumira kusvika mambo azoti nyaya ngaichifamba. Then taparadzana pakuita noise ndakasvika pakutozwa batire demo kuti kanetsanapo. Abvapo akazunga kutaura zvekuti tiri kupa 14 days. After 14 days mambo akasaipedza nyaya iyoyo uchaona kuti wakabate magetsi. Panapa uchatama nin'ina yakutaura izvozvo. Tapedza razuva rechipiri ndiona mameseji akusvike mufuna akutaura zvimwe zvisingaiti ndikutukwe zvimwe zvekuti zvakatondinetsawo. Kuti mameseji acho ndiri kuti azunga ichiverengwa kuti nhau yacho yaazopindira iwo akomana ngoti kunetsa kwenhau kubva 2006 ndichiroora haana nyaya dzakada kuti agadzirise ba kuti apindire kana aino zvaiudzwawo haana chakwanisa kuti agadzirise ba azouya apa ngekuti inini ndazive kudare kuti baba adaidzwa kunoko baba azomwe poison. Ndo nhau yangu mamiriro yakaita changamira. Dzakangadzafungwa munoziya munhu nyaya inotora mwana wenyu kuti mwakatora kuti munhu amusendawo ndizviri pamusoro wechangamira munopinda vati ndizvo handizvo Mina zvandakamukurora zvakadaro. Hamusori hamusinawo. Ndinazvo zvitoro. Zvobaba akarora kuti azvitoro.
ndozvakataura. Nambozvitaure. Makataura ngana, akataura ngana. Takatobvira kare kana semukadzi aripo watorwara wake ari munzira kuya, semukadzi wakatombohuya. Semukadzi akauya zvabvi kuna baba echitaura kuti ndozvataura baba ini saka ndichazvikwanisiba. Semukadzi akatozitora ana acho kana kuti aita ako anga aripo semukadzi ndiyo anga ari witness. Inini handina bachangamire. Nyaya yendinayo ngeiyi kuti kudai ana wachiti anozotaure kudai iri idhora iri handina kurambe kuende kwashi mafanana iri. Mwanawo auye aende kwashi andidaidze kwashi ndiyo akaende kwashi mafana chidaidziro baba yedu taane nguva yatirebe tisingataudzani nababa atuma mupurisa kusungwaira akati akwete kuenzanisa sematauriro ari kudini aita munhu taenda ukoko nyaya yakaenzaniswa isabu zviri kufamba sei mwana uri kuti inini ana ari kundishaishire pakadai pakadai kusiwo zvakanaka nyaya yenzaniswa ndisabu mwana watenda kuti aho ndadini ndaziswa baba ndakadini ndakashaisha dhora rangu iri matende nda nenhema muripo wazizwa here mwana zvekutaura zvekutaura mwana wako ndazizwa pakuprimary hino chitaura pakutaurirana mwana chenda wagadzirise chinyi chenda wagadzirise zvirozvo ngandode 120 ngati unonzi $100 $20 weya chiri chinyi unonzi iri mbudzi chigotora unonzi gotora unoona kuti neoti anhu azodini azorya zvakanaka tobve ipopo maakubve panapa chenda ipi kumba kwababa ndisabhuku akaendawo zvishuwa kumba nemunin'ina wake wekuyapo akaenda kumba zvishuwa zvekuza adarike pano tagara ina handisi kubvunza ba kuti zviya zviri pano kana chindakaona ina kuzvibvunza kwakuzotizve ozouya mazuva apera hakuna mwedzi miviri hakuna 8 months ba kusvika zveameno twakaitana sei nevanin'ina ake zvemawhatsapp chiti ndaenda funge ameno kamuvhure gurupu kuti ngatigadzirire mbuya chinyi matombo saka zvadaro handizivi kuti wakawadzirana sei akati iwo unozogadzira mbuya mai ako anoberekwa ndimbuyawo wambowada here kwauchiti mai ako akamubereka iwo hawadi bawoda mbuya saka zvevana vakatukana mwana akazosvike kwendii mwana utaura iwe unoona iwe unongotukwayo pano unonga wane nyaya dzako saka urikuda kuti inini ndidini nyaya dzako dzaunoita iwo hazvizinaka iwo tikatotaurirana semwana semataurirane tiri kuita noti baba kudini kushaisha baba kutadza mwanangu tochiziva kuti kushaisha inini handina nyaya irikapedzerana neoba mwanangu kuteka chidaidzanini ako nehanzadzi yako tindori mhuri yangu yendakabereka uchiitaura kuti baba ndiri kuashaishire pakati iwo ndiwashaziye zvaanotaura zvamuchataurira mungadini ukapedzerana zvazondopera ndakazotoona zvezvaizvi kwakuchitaure muzukuru ndotaura kuti inini kwashandisi kuenda pakwasabu kuti atanga apedze nyaya yekutanga kwakutaure mupurisa achikati nyaya yayo yendinoziva ngekuti akatanga apedze nyaya iyi yatakataurira nekwashi mafanani hazvanaka tochambire ipopo kwabva zvandoguma zvakadaro saka iwa kuti baba akaramba handisi kurambe kuendei ina handina kumbarambe kuti hamusi dini hamusi mwana wangu zvaari kutaura baba kana dai ukarwarirwa sekuchangamira urwere hunouya pamusha unotambudza unoda vanhu vakuru ndo imwe nyaya tiri kunetsana iyo urazi nenhau yekuti vanoti mimi ndiri muri kundirota inini pazvakuta iwe wakaende kwasabuku
wakabate mazazindeni yako sabu Angore itangami. Kuti tizoende kwa sabu. iwe ndipanda tukendi kwa sabu ukabate mazazindeni ere wakabate mazazindeni yako jora rongera kule Andiramula. aiwa ndiro wakabisa kwa sabu kwe kera ndiro wakabisa kwa sabu zvakati wonde bako ndinde hande ndiro zvinemutso kape Andina. ngenyu zvazvinobvisa Andina kubvisa nechinangwa chokuti takanga tanzi tifambe kuti tiende kwa sabu tichotaura nyaya. aiwa sabu wakazofamba Apani tanga tabva nekuna sekuru kwa headman Mkwado. Ndokanga watiti endai mofamba, endai muna sabu, ndokatisa kuna sabu. Ndindiro gonzo. Anasi ana kunge amunda uya nawo baine payayo. Bada akakuti ndai mufamba Ndakazere kuna sabu, modaura sabu. Ati baba yenyu mufambe. Oti ndauya ndaona, munofanira kuti mufambe nani. Na baba enyu. Zvese zvekuzvika kuti bvume, isabu kuno kuti hazviti pakuti nini ndikuti mufambe. Sabu kwacho kwakachaika ndileti gosheni mafana. Hazviti kuti ndikuti mufambe na baba yenyu, asi chipo kuti mise vanaka, chingobvumai kuti takadini. Takashasha kuti hazvidiba kuti mufambe nani na baba. Ndo mafamili ina wewe. wakati umwe nawe ndiye Ndigosheni mafana. chizvonazvi iwewe makatomwanisapo akataura kuti iwo unoripira babako $100 nemwedzi ndizvo kana zviitoita ho Ndizvo. ndochaurira usati wabvise zvinhu zvakatongwa chii Sabu kwake ndokutoti inini musabvisaba. Iye sabu kwacho iye. Ndiye pakuti yaya yapereka kuti baba ainditira nharo ka musabvisaba ngokuti baba inu zvaro kutaura zvacho ka. Azvigone ba inini ndangoti kuti badzi musadini. iwewe ukairikwanisa kugomarara sabukuya utoendayo sabu vari yari upindua kuti usaona usiwo usabvisa ndizvo Ndozvakaitika nyaya. sabu ndiani izvozvo ndiani uripo Pana mavana airati. daira ndia kuti usabvisa Wakati kutanga tichita nyaya izo waka. wakafanga wakati usabvisa ino tochidimazvi padare akanga achimwa aipo ngezvenyumwa aini Zvanga zviri zvedu. asi papabheti wakatomuti zvembudzi ne$100 Kuzouya sabu kwacho akazouye kumba akaona nemukadzi wemuning'ina. ndikatomunina wani Weuyu. ndo azvitaura kuti Ndo akachizotaura kuti inini baba yenyu handakwanisiba. Zvaari kutaura hazvifaniri kunge zvichidaroba. Anoda kuti muripirwe kufamba kwacho musina. Asi inini ndandaona hangu sekuti kuti mufambe nababa zvinodini. Saka kuti zvingopera zvakadini zvakadaro. nyawa yangu kuti twasuke mbate mabamo Mudare iwe
bvise $100 nembudzi yakataura kuti mbudzi yenyu $100 toabata baba vavo chete kuabata maningi kuti akamwe poison ude kuzviuraya atazotaure nyaya yamwe poison yesisi kuti chiyape mbudzi yavo ne$100 nembudzi yavo yakataurwa idare nyambo wakafa wapanzwa here nokuti hatigoniba kuchapafusira kuti pane wakatotonga iwo ukabata mairi anodiwa kuripirwa baba semutongo wakapuwa hatigonofusira judgment yakaitwa saka iwo chibvisa $100 nembudzi iri apa yenyu pending iripo iri pending iripo chataura ndii muipotsva no chimbogadzisa izvozvo izvo imi vanhau yamwene ndimi vanani madzimai ndine meyaisheni ani mwana iyo unoita auriani hanzvadzi yacho munun'una uyu zvinetswa zvake iwoyo imurume iyoyo ehe une blue imurume ehe ndiyo kangazwa ehe imumbezi mama sara yenu azozeni mwana wangasara mwana wenyu wangasara changu handizivi kuti zvinobvumirwa muchataura ini kuti akutaure nyaya izvo imi muchimbobatsirai mwana wenyu muawa muape $100 nembudzi yavo aiwani mbudzi inodliwa ngaanhu aitonodana ashokana yapera aizopera vai zvapera izvo zvimouya tokutaura navavo machi kana muine zvekutaura imi zvemunoziya mapenzi upenyu wacho mutaura iyi yapere marimaniswa aiwa ndazizwa ndazvizwa yanyangorunyane zinembuzi mupe baba achiwa sezvikuda kwakaita ari kundozwa hadzi azvo acho ari kundozwa singaipa aiwa tinopeta pamusoro changa Tichkat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkat MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora tete.